ndido tenda hurumende ye Second Republic ichitungamirwa nababa munanga mukana vari kuchipa isu sema youth takabvira kare tisingawani ndido tenda zve se Wicknell vakawanda vane mari zvakadaro asi havana rudo rwakadaro sezvamungona ndipombika wana ndo mudziyo wapiwa nababa Wicknell kubachibhaa yatinge nezvaruchechi vari kumazuvi zvavatsvaga satatu. Saka muona kuungana kwaita vanhu vachifara hazvirevi kuti vabhadharwa asi mufaro wanga vainawo uchati kuti pamazvii sadawedzera vanhu vangoti vagona mukoma tinozvitenda izvi. Omazimba sei pane chakanaka chese tichida kungotekezerana pasi umunozviziva kuti mutava waniwe nhambo zvino zvakanga zviri pasi obvunza mukoma pasuwa mawori yazikaigara akasuwa mari vakatipa wedu mutumwa Chivhayo varedzi vepfuma asi ngatitibatsira kudaro kunoona vanhu vachimukandira matombo umakuka kana kukosha kwechikorobho vamwe vanhu munowanza udofu vanhu vavasiyana navo. Makomborero aramba achiita sei achiwedzera mungosimudzawo vese vechidiki ndokwakananga zvavo.